Chokutanga ndinoda kutanga kutaura through nevanhu vanenge vachitaura zvekuti vanhu vediaspora. Kutaura kwatinenge tichiita tinenge tichitaura tiine chinangwa chekuti tinenge tiine shungu nevavariro yekuti dai tavapawo paground. Musanyanya kutibhulema nekuti kutaura kwatinenge tiinako nekutaura kwatinenge tichiita ishungu dzekuti nesuwo tingadai tiripo, asi kuti imiwo nami vari kumusha kwacho muwane simba, munova nesimba kubudikidza nezvatinenge tichitumira nezvatinenge tichitenga tichitumira kuti mudye nemiwo muve nesimba rokuva paground. Saka musanyanya kuti blame hama dzangu nekuti hakusi kuda kwedu asi kuda kwesituation, but titori neshungu dzokuti dita tiripowo paground tichibatidzana nemi tichishingirira nemi. Uye number 2 inhau yekuti varume musanyanya kumanyira kumedza nekublema vaGeza kuti vakazodai vakazodai. VaGeza ngatitovatenda, ngatitovakudzai nekuti murume uya basa rari kutogwa rakakura. Ende zvizivei kuti kana uchihwa nemhondi, uchihwa nedusura, nyaya dzose dzamunoronga namarongero enyu hamuzvisi paground ende hamuzvisi pajekerere, munezvironga in private. Mozokouya makuanaunza mapoints enyu nezvamunenge makaronga, but zvinhu zvizhinji hazvirongwi paYouTube, hazvirongwi paTwitter. Zvine nzvimbo yavanofanira kunge vakagara pasi vachironga, nokuti munhu watiri kutarisana naye kana kuti munhu watiri kurwa naye ndiFarao. Munhu une utsinye, munhu une umhondi, munhu asina mwoyo wokurwadziwa, munhu anotofara kana akakuona uchichema, munhu unotofara kana anotopururudza akakuona uchirwadziwa. Saka vaGeza ngativamirirei marongero vanenge vachiita iwayo, vachiuya kwatiri ngatitangire ipapo, ngatisamanya kuvabhulema. Tinofanira kutovatenda nekutovapa sapoti yakasimba nekutovakurudzira kuti rambai makasika ipapo, nesuwo tive nesimba, ivo vachitipawo simba nesu tichivapawo simba. Ngatisakurumidza kumedza, kutsenga kuchiri kudikwa. Ivava vanhu veZanu PF vacho ivava hama dzedu idzi dzinosapota Zanu PF idzi. Izvezvi ukasvika kuZimbabwe uchisvika pa any shopping small, small shopping center unowanika munhu akapfeka regalia yeZanu PF wotoya pamota ndokumbiravo drink. Sometimes I ask myself, these people, they are, is it normal or abnormal? Because some of other story, what are they did and what are they doing? They are acting like they are crazy. Munenge muchimbira 2030 baba vaMnangagwa vanenge varipo, makuuya futi kune vanhu vari kubva kuJoni. Imimi zvamuri kuti muri kuwana neZanu PF yenyu, munoregere kugara ikokoko mune Zanu PF yenyu. Unotowana umwe wacho achitokumbira hembe. Vakomana, zvamabva paSouth Africa, zvamabva paEurope, zvamabva kuChina, zvamabva kuBotswana, zvamabva kuNamibia, zvamabva kuMozambique, hamuna vavere namazitye okupfeka. But although vanhu vachirwira kuti nyika igadziriswe, ndimi munobloka makapfeka masipa nonsense dzenyu dze-t-shirt dzeZanu PF nezvimacaps zvine picture yeMnangagwa zvakanyorwa kunzi ED Vision 2030. What vision are you wearing and you can see to this cap, to this fucking apron t-shirt? Now you come to me. I'm not a opposition. I'm not, I'm sorry, I'm not a ZANU PF. I'm an opposition and I'm not working in Zimbabwe and I don't wear the ZANU PF regalia. You asking me a t-shirt, you asking me a drink. Why don't go to Mnangagwa and asking the drink? Kana kuvhunza sipo, kana kuvhunza mafuta okuisa mumuriwo. Taburuka zvedu kubva paBeitbridge chiri muchina tasvika muZimbabwe, munotivhunza mafuta okuisa mumuriwo, but makapfeka ZANU PF. Uchitaura kuti kuna mapurojekiti 8000. Pamapurojekiti 8000 ipapo munoregerekisa kunge mune purojekiti inogadzira sipo, inogadzira mafuta nokugadzira hembe nemubhedha nedoro nemabasa. Musatanyoko paastate. Comrade Geza, tinokutsigirai, tinokusapotai, tinomira nemi. Asi chinotinetsa ndechekuti hatisi muZimbabwe, vamwe vanokutsigirai. Rambai makashinga, comrade. Tsigirai vana venyu veZimbabwe. Nemi vaChiwenga, tinokutsigirai nepfungwa dzamunadzo. Ini sekufunga kwangu ndaiti, ah, Zimbabwe ingori yeZanu PF. Hongu, ndeyeZanu PF, asi imi pfungwa dzamazouya nadzo dzafadza nyika, dzatifadza tose. Rambai makashinga, Comrade Geza, Comrade Chiwenga, nyoka yemabhunu. Tsigirai vana venyu, musiye vanhu vava panzvimbo yakanaka. Ini dambudziko handina mari hangu, ndingade nditoriko kuZimbabwe ikoko, asi pari zvino kutaura kwandiri kuita ndiri muSouth Africa ndichitsigira Comrade Geza nekuchinja nyika kuti uori hupere munyika. Vana vaChivhayo ava mazera edu ava, tinotoshaya kuziva kuti zvinzvimbo izvi vanozviwanawo sei. Asi zvazvakadaro, chishandai navo imi sevakuru vedu, shandai navo, fambai navo. Asi dai ndaiwana mari yekuti ndiuye kuZimbabwe, a ndaifirawo nyika yangu, ndaifirawo nyika yangu sezvakaita vakambofawo kare, nekuti tatambura vedu vedu. Tiri munyika yatinonzi makwirikwiri, e chichi, tinotaurwa zvakawanda pamusoro pedu nokuda kwevanhu ava. Comrade Geza, Comrade Chiwenga, batai nyika, batai munhu wenyu, ndewenyu munhu, batai munhu wenyu, atisunungurewo timboona humwe utongi hunotevera kuti hunenge hwakamira sei. Zimbabwe inotyisa, Zimbabwe inorwadza, Zimbabwe ine upfumi, Zimbabwe haina chaina chaisina, asi vana vacho veZimbabwe tinongotambura. Fambai comrade, fambai comrade, fambai comrade. Kana mandionawo paFacebook, ndinokumbirawo kuti muisewo meseji yangu iyi mumagurupu ekuti tinokumbira kuti fambai comrade. Dai ndaiwana chekufambisa ndiuyewo kuZimbabwe, ndinopindawo pakati pazvo. Ndiri munhu akatoshingawo, ndiri munhu anotorwadziwa nezvinoitika munyika, because ndakaberekerwa muZimbabwe, asi ndiri kuSouth Africa. Chandiri kutsvaga kuSouth Africa kurarama. Comrade Geza, shingai comrade, but vazhinji vanokutsigirai tiri kuno kuSouth Africa. Nekuda kwenhamo nematambudziko atinawo, tiri kutadza kuuya kuZimbabwe kuzokusapotai. Toita sekunge tinosapota tiri pamafoni, but hakusi kuda kwedu, urombo, urombo comrade, urombo. Isu totovimba chero kukanzi ihondo, tikangowana chinotiita kuti tiuye kuZimbabwe, tinouya kuzorira nyika yedu. Afa wafa, vakambofa vana Tongogara vakangofa wani, kwesi tingazotya kufa here? Ana Tongogara vakambofa. Ai mani, tatambura hama wee, tatambura, tatambura, tatambura. Comrade Geza, toshaya kuti makabva nepi, makabva nepi chaizvo, kuti makabva nekupi ka, tiri kuzvishayiwa izvo. Ende tiri kutoona kuti makatumwa, hamuna kungozvifunga nepfungwa dzenyu, makatotumwa comrade. Shingai comrade, shingai comrade. Kana zvaoma chero iko kuno kuSouth Africa, maakuda mauto ekurwisa Munangagwa, uyai mutitore, tiriko vazhinji vakashinga nokusapotai. Fambai Comrade Geza, fambai Comrade Geza, fambai Comrade Geza. Tinokutendai nekuuya kwamaita. Ndofunga Mwari atipa rusununguro, atipa munhu anotisunungura. VaChiwenga, Comrade Mabu, Nyoka yemabhunu, fambai nesu vana venyu, tinokusapotai.